imi vanona mata mujajongeza chiremba mbongo imi vanona mata mujajongeza chiremba akapuwa mshongane nganga achinza kudzivirira anosumuka apuwa chuma kana aripo urege kunyara ndizvo zvandaudzwa nababa kupiko kwa mwanangu kubhigi deo wangu wabva kupi mwanangu Kuruve chicha wakaiswa muropa yapano ndiri kuona munhu ari kupuwa resa kana chipo chii netsono ichokwadi zvandaona zvichiiswa mumumu zvaiswa pai vakaiswa kumusana pamuri apa mune resa netsono ichokwadi zvavakapfekerwa nen'anga ichokwadi resa netsono kuiswa mumuviri wangu zvakaiswa paipo kumusana asi zvakatopinda resa netsono wangu amayara arozvo chii kuti vararame vaine tsono 10 mumuviri mavo vararame vaine resa 10 mumuviri mavo zvino panguva ino varege kutora unyara vapedze zita nyanga yavo vati yautore mishonga yani moyana yautore mishonga yako moyana yatora mshonga yako andichaida ndaona izvo resa netsono ndaona resa nechi zvichiiswa munyama yani vachiiswa resa netsono nen'anga zvandirwadza zvandipasisi kuona chiitwa chakadaro asi hapana chachinja maka muchikutaramoka muchiti pani papa magirasi ichokwadi zvikaramba apa zvaramba uye ukana zvaramba zvichikwati pano zvaramba saka tezati ndikuyambuse ndinotenda uchiti kuguruve chokwadi ndaona guruve asi guruve ndokumishonga kwehere kwete kuguruve akushiwa kwako kwako ndekupi kuchiweshe ndokumusha achibva kupi kuzoita muti weshe iyo mtuno kumozambique Tumelo makulu. Amen. Tumelo makulu. Amen. Na ndidi kuyambutsena baba. Ndinotenda. Tibulite resa ziri mumiri wani. Bata bakashwa ba badaleshwa. Bali ni makumali. Ino futhi nemsikazi bayo. Ngeza mira. Unechi? Uthi mwana warume baba. Adi CV. Dora warume wani. Baka wani. Ndinotenda. Ndio Maria warume wani ujai demonojiga. Mano de Maria warume wani. Ndinotenda. Ndinotenda. Oh. Anapukuta.
Hilo zurta meso. Amdenor kanale nakatena. Rubaro mo. La jenda nguchaura yengi dogo. Ndakutendao. Ndoda kutendawo. Yakauya panapa ndichirwara. Ndakauya panapa ndichirwara. Kuda kutongoziva kuti apa mwe nhasi ndikungofaka kana kuti mangwana. Ndatokoza kuti nhasi ndiri kutongofa pa mangwana ameno. Taiyekuwadzana. Taivekuwadzana. Isakati simukai. Ishakati simukai. Mune hama dzakabva kufa manje vanini akabva kufa. Mune hama dzakabva kufa manje vanini akabva kufa manje simukai. Ndakabva ndasumuka. Ndakabva ndasimuka. Asi ndasimuka kudaro vanhu vakandigara pasi gara pasi gara pasi. Vanhu vakadzigara pasi gara pasi gara pasi. Ini ndakasara ndakamira. Ini ndakasara ndakamira. Zvikanzi amai. Zvikanzi amai. Maita nezvei paupenyu hwenyu. Maita nezvei paupenyu hwenyu. Ndikati inini she ndaitengesa. Ndikati inini she ndaitengesa. Zvikanzi maitengesa chiko. Zvikanzi maitengesa chiko. Ndikati ndaitengesa kumbareko ndaitengesa musika. Ndikati ndaitengesa kumbare ndaitengesa musika. Magaka. Magaka nemadomasi. Gogo. Tenda yemunyaya muda kutenda. Ndabva ndanzi naishe amai. Ndabva ndanzi naishe amai. Muri muroyi. Muri muroyi. Ndobva ndati Isha ari kuti kudiko. Ndabva ndanzi amai manzwa ndataura. Ndabva ndanzi amai manzwa ndataura ndikati hongu. Zvikanzi maishandisa chii? Zvikanzi maishandisa chii? Ndikati ndakamboenda kun'anga ishe. Ndikati ndakamboenda kun'anga ishe. Ndikapiwa. Ndakabvunzwa. Ndakabvunzwa. Makapiwa chii? Makapiwa chii? Ndikati nje ndakapiwa chaita kunge nzwara. Ndikati nje ndakapiwa chaita kunge nzwara. Zvakanzi ndamonesa mafuta. Zvakanzi ndamonesa mafuta. Muchipota muchizora muchienda kumusika. Muchipota muchizora muchienda kumusika. Zveshuwa ndakaita seizvozvo. Zveshuwa ndakaita seizvozvo. Ndotona zvinhu zvangu ngezvakutofamba. Ndotona zvinhu zvangu ngezvakutofamba. Handina kuziva kuti ndanotora chikwambo. Handina kuziva ndanotora chikwambo. Chapedza vamwe vangu kuuraya. Chapedza vamwe vangu kuuraya. Ndaingoti munhu akafa wafaneiko. Ndaingoti munhu akafa kuti wafaneiko. Wafaneiko naamai we. Wafaneiko naamai we. Ndichitoendawo panhamo. Ndichitoendawo panhamo. Ndichitoridzawo mhere. Ndichitoridzawo mhere. Ndochikupedza vamwe vangu. Ndochiri kupedza vamwe vangu. Amai. Ishe wakati amai. Ko murume wenyu akafanei. Ko murume wenyu akafanei. Ndikati handiziwi ishe. Ndikati handiziwi ishe. Zvikanzi chii chamakaisa padhoo apa. Chii chamakaisa padhoo apa. Ndikati ishe murume wangu aiti. Ndikati ishe murume wangu aiti. Aiye murudzi. Aiti izvoni handijambe mutsvairo. Aiyo chirudzi aiti handijambe mutsvairo. Saka pakajamba mutsvairo. Saka pakajamba mutsvairo ndochakazwa mutakura pakurwara kwakaita. Ajamba mutsvairo wanga uri padhoo. Saka nhowe. Saka vanhu we. Ishe wedu ava. Vanokunhongera chiri murwizi chaimo chiri. Vanokunhongera chiri murwizi chaimo chiri mumvura. Vakarohwa nehana. Zvikanzi amai pfugamai apa. Vadaretendererai amai ava. Ndikati kungonditendererawo indakutofa ini. Ndinosvika nguva ino ndiri mupenyu. Ndasingafunga ndosvika nguva ino ndiri mupenyu. Ndinokudzira madzimai mose nemadzibaba mose. Akabata kamushonga. Kuna akabata kamushonga. Achienda kun'anga kanopiwa kamushonga kana kadodoko. Achienda kun'anga kanopiwa kamushonga kana kadodoko. Kana kadikidiki kanonge ivhu. Kana dziri kupera kufa. Hama dzako kana dziri kupera kufa. Funga futi kuti handisirini here. Funga futi kuti handisirini here. Ndinotenda Ishe. Amen. Hallelujah. Amen. Ruvaro. Amen. Ruvaro amore. Amen. Nini? Sai baba. Sai baba. Sai baba. Ale. Sinjara ndikuyambuse. Hati msalamu rangu kukutulize ndati. Sinjara ndikuyambuse. Msalamu rangu kukutulize. Hapi washambu kona baba. Uile tulize kindate. Ukati meropa na upenyu wako. Kabu tilo wako. Hapi enyu wapiga miko. Batili badirile tabone. Ukati musha wako. Wahi wa milimu. Musha wa watakati. Wabaloyi. Musha wa waroi. Wabaloyi. That's what she did. Mutule mutuku. Wararamira uruguita. Mutile jo mutila. Iwe ni muri yako. We nani balopala. Utimushabudirira. Kulisikatele. Iwe wari wapenyu wa passport. Batili bahaya. Haita masana. Badirile ja. Haita masana. Badirile te badirile. Washana lezo usiku. Chokwadi. Babadi muripakiringaringa. Muripakiringaringa. Chokwadi. Babadi tikufishai.
Batiri karega icho. Ndikufisai. Mama ngaisu. Natenda ishe. Kumosambiki kunani? Kumosambiki kunani? Yani gorgonzi mama. Yani gorgonzi mama. Yani gorgonzi Zana na yeye. Kwa mudega. Kuna naika. Masani kuna wani. Sai wafani mababa wana kuda. Wewe kan senyo. Na kwanza mai. Sio ndio kutenda mtimule mashangu wadi kudiki. Wale tiende kutimba. Amwende mwine mashawe. Amen. Unakisa mamepo amagaisu. Amen. Nakudiano ramba rugari. Amen. Unakisa mashawe. Amen. Nakudiano ramba rugari. Sanga napiwa basana baba. Brago bwana sanyi kaino. Mune ino yika. Hallelujah. Amen. Yani kama bali pana. Abero kama chipari. Chamati mai matatu. Ari karaga matatu. Sadi barabara. Kiri. Bakazi. Mai wake ndio kupendisira. Are wako kana bwehelo. Diripana ishe. Sasa na isho kude. Baba wako waje sepa passport. Letenda. Baba wako anasema. Ndiriko bora kutana kwa ndirwi. Ndiriko bora baba. Arwa waone. Zangu mushapa. Naona. Rinda. Baba. Letenda. Naona kwa sababu murume. Wale kusema ile munna. Akafana mimi. Wotana lweni. Naona sina kufika. Asa baba. Naona hizi baba. Antatu. Na kupendisa masari. Heza tiro ye. Kuna murume wande wote. Kuna ile munna mwana. Mwana mkoma na mkuru. Yo mukula na. Wewe baombe. Wan. Akasiwa shombo na baba. Yo siye tunta Asi shombo ndo. Kana ndio kazi. Sio kara kumakua. Ninna koma. Kutara kwa ndimi itakuna. Waka bwana. Naona sikara kumakua. Wana ninna kwa dite. Yes, Paula. Mwenye mwa magaru kwa sana. Semuri. Letenda. Ukachekwa panapo. Wasukwa hali. Paula chukupako. Letenda. Pana wangari pona ba. Kuna ile bali kuna ho. Wakapuli kana kutisa. Wana ngezera utimuroi. Wachi mkoma muri muroi. Ingaye kwengea dara. Naona wana wafumba. Naona wana wafumba. Naona wasana watatu. Yuni mabere kwa mbeme hivi. Muri wafumba. Asikwa sana watatu. Yonya ya jabu. Kubate mkoma. Wakiimba ombe. Kutiimi timuroi. Nito chiri chokwani. Kutimuroi. Nana unamchaurira nasi. Uchijasiwa ishu. Unakera sikuwa sako. Nana uchingiwa naru. Nana ima wasana. Mukati ya ushako. Musati mafutirwa. Musati matangirwa. Nakudiwanda na mapepe. Nikudarota. Nikudarufa wako. Niwo waru kuchangerasa. Niwo wasapa shidatu. Nikuti uchipara. Nana baba. Nana nitaura ngini tuma. Ninatuma na baba. Nitaarishoma. Unekuwa orukuzwa. Kuna kumanya. Unekuwa orukuzwa. Kuna kuseka. Unekuwa orukuzwa. Kuna kukorara. Kana kuitira mpoto. Kana kuitira mba. Urukuzwa shukutuma. Shukutuma. Mabanditi. Wangosa kuti upenge. Shionaramba. Shionaramba. Mimi naramba kuna baba. Baba wote kwate. Sasa sikuyambusha nyanza inaela. Amen. Washika panyaza baba. Amen. Iwo ugere pana iwe. Washika munyaza baba. Amen. Iwo ugere pana iwe. Uru munyaza zoma iwe. Iwo ugere pana iwe. Uru masambara umu ya mse. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bangarajo randika baade banga. Adipo taura taura. Turu paranga mo. Amen. Ndaka kutumwa inda kutumirwa baba pastor. Amen. Rubara kama. Amen. Rubara kama. Amen.
Rubaraga more. Amen. Rubaraga more. Hallelujah. Ko atakurona rorini yaniko. Jerusalem. Ana utakuda rorini ye norini. Ndio rorini ukakulika norini. Kana utilori kana uruka Ahora kusumuka. Nitaona tena tumana baba. Unaje? Urudai kuda kwasho. Mkazo goliani. Inarini. Sasa ndio kutoka. Kosa. Hadi fikike hapa matani. Amen. Hadi. Kunyeba. Kunyeba au nifike hapa matani. Amen. Rubaraga more. Amen. Begging by spirit. Go. We up. Kwa kupi. Dabagumbare. Eh? Kumbare. Dabagumbare. Kumbare. Ari kumbare. Ya puti. Siko medafi. Ko. Pada funu wana mazimai ere profita katende mtake moya. Ya? Anda ona rufu. Baruku mazimai wa. Mozambiki. Ataurira kutisha. Anyamburu futi baba magirasi. Uyayi kuna ndikuwa zire simba futi. Muone kufurai papa. Sakanaka ngadi. Ane moya chi. Ane moya. Kwa kipo cha baba. Amen. Tawada mkataida sasa. Osha unye pakane ngurira. Uri. Murumana nye ura. Rubari nye bai. Nye ba kudi mune mrefu. Sina za mkatu wangu kuda uya. Uri mkatu wangu kuda. Tauri za wachizo. Yeah? Bita cabbage. Hallelujah. Je mkatu msugu. Yeah? 2 tenders. Je mkatu msugu. 2 tenders. Yeah? 2 tenders. Hallelujah. Hallelujah. Si, mata tu. Yeah? Nita 2. Yeah? Nita 2. Hallelujah. Yeah? Wakari ya makoni makani. Gara na FOS. Uganza mari kwa kwao. Tina usende samarisha. Au kanye pira bereki wake uchiji ndaguza mari. Kamwe cheteshe. Saka unonyeba. Azuri urumana nyeba. Remkano kutombaita mari jesu. Roba ranga unogura. Mausunuguru wanaishe. Au yakwenda. Kete huyo. Ndara mkaji. Ningadazo zokwenda mnaona utereka. Ndazo mkaji wole katuka. Ngara mama. Amen. Ndio chama kuna ishe utasoka ishe. Kana wapereka wakuno nyebere. Ndote. Auda kuroshe nyebere. Yo shidika bana bana nyebere. Jambe zapano. Ujima wangu nemuna matako yapano. Sizoro ushahondo. Ili pale asi. Toka dikilipo leo tumesikomba hapo. Don't sio. Kuja usumu zisha kile mtu garamesi. Mango tuoti. Ila hivyo ndio akadasa kama kati. Akadasa da tunga zilikuwa.
Saka zvibvunze pauri pa. Ngausi umwe wamwe. Zvibvunze ipapo wega ipapo. Bora. Amen. Ndio matumirwa ndo zvandakaita. Amen. Haugute usina kushanda. Amen. Haudye usina kushanda. Amen. Bora. Amen. Unodya chaoni? Unodya chaoni?
ndinondipe pari ndakabva ndakadzokera kugwangwe angwarisa kuti vakakujonira taura nemimi matakura mai vana upate kuti nyama yangu yandinoda kudya ndiri kuda nyama yangu ndiri kuda nyama yangu kani Hapa duza hapa. Hapa ni mwana wenyewe baba. Ari zinapana vakandipe pari uyagari pamurume. Ndakanokaya ndoda kudyayiwa shuga yacho iripo ndini. Ndini. Urani. Jimani. Afal ura bak. Hanzura ma yaje re. Kira motara sundari kuno. Yeah, nakwenda kupi? Unakwenda kupi? Unakwenda kupi? Ndisunungureika. Jiwani ku unasunungure ugenda kupi? Jana leo wetwe. Ndio nyanda katuma na shema. Rega dije pungweka. Ndikupisa masawa. Bana bari kupisa ka. Ndisunungureika. Abra. Ndisunungureika. Apa sina baukara. Au sina musha. Bana bagari. Simule